Right.
Chireva kuti 300 dollars pamubenga ega. Chireva kuti mukono masunguru kana uchinzi unawo kana uchinzi uno mubenga ndidza unazo. Isakutaura kuti unopata. But for the meantime sokutaura kuti unombobadara mumbe 3. Unombobadara mumbe 2. Noya dare next quote is 1. Usuwa 9 unoya mumbe 2 1 1. $600. Upo wauya ne kwetu $20 uniani $60. Say that $60 unoya kwa kusisa. Chanda kuitra $60. Zotora ati zora kwa shungu. Zotora wanu shunga wana kupenzesa. Wapo wamisikuwa nwa nutonga. But isu sema present mufi tato shifu wa kutika nushungu. Shungu izo tura utuwa zotambira shungu wakasungu. Shungu wa. Sangana mkwati.